tenda dzoka zvakare nenhau iyo imwe chete yemakore family. But pamuvidhio inoyi ndichauya kunyanya nemacomments akasiyiwa nevanhu after vaona vidhio yakazoitwa naanti Tilda yekuupdata nyaya iyoyi yatapiwa makore, uyezve kuti tinei makore akapedza 3 days achigara kumba kwatapiwa makore senior before mwana ashaika. Saka macomments ndo andiri kunyanya kubata zvangu as usual. Chida kunzwa kuti vanhu vanga vachiti chipa vabva kunzwa mavideos kana kuona mavideos timbunzwa masentiments avo zvikanzi nevamwe Tapiwa's future was going to be brighter. I can tell by the support which is given to Makore family. I'm sure he was going to change his family lifestyle. De vamwe vakataura saizvozvo. Vamwe vakati, such wickedness in the family naimi. This family needs a radical prayer warrior. Kwete anapapa. These brothers vakudherera Tapiwa's family. Cause vanoziva kuti they are not zvavanofungira saizvozvo. Vamwe ndokuti zerera murugare mwanakomana. Zvikanzi tinoda justice for this boy. This was a planned thing. Ndo vamwe vataura saizvozvo. All the way from Mvurwi, zvokwadi nechimudhudhudhu here. Zvikanzi Mvurwi iri papi, zvikanzi Mvurwi iri kure nekuzoenda kwavakaenda uku. Tinei ndiye akauya zvokwadi nemusoro, ndo shuwa chaiwo, ndiye akanotsvagawo, ndo vamwe maondero avanga vakuitawo. Vamwe ndokuti Tete Tilda and Gogo Beulah, you have wisdom. Apa ndadzidza kuti tinei makore ndiye ane musoro wemwana. Plus, that's why akauya nemudhudhudhu kuti azotakura musoro. Dai akakwira nawo mubhazi aigona kubatwa. Mati udza pachikuru, and I want to applaud you for that. I'm glad kuti nganga yabatwa. Ndo vamwe zvavanga vachitaurawo after vaona the video yaitwa naTete Tilda. Expose them, young Tapiwa. Tapiwa Senior should be called Judas Iscariot. Business people havana ganda zvachose. Vakatoti rega timborova bhora remarketing in the case of donations zvokwadi vachase izvozvi. Mwari ave nemi. Zvikanzi nevamwe Tapiwa is fighting back in a mighty way. Why hate your brother like that? Bless you, Crystal Light Foundation. Nekuti Crystal Light Foundation rega inditi yati zvoni kuvana vavo ava vasara vaviri vasikana ava vachabvisirwa school fees kubva izvozvi zera ravo kusvika vapedza chikoro. Ndo zvataurwa neveCrystal Light. Saka vanhu vazhinji vavatenda zvisingamboiti. Zvikanzi toda justice for Tapiwa. Hazvina mhosva kurebesa. What is important is closure. Knowing kuti meta dzese dzasungwa. Zvikanzi God is wonderful. Oh, sure, we thank God. I mean, tears, thank you. Nezva makuitirwa muri zvoda kutendwa. Thank you, Sekuru Peter. Ndachema hama dzangu, this is so sad. So varume vese ava vakatogara pasi vakaronga kuti ngatipondei Tapiwa Makore Junior. Toita zvekumucheka here. Vakamurwadzisireiko mwana uyu mudoko kudaro vedwei. Ndevamwe vanhu ava vanga vachitaura zviri pasi pemwoyo wavo. Thanks to everyone arikuita se arikutambanidza ruoko rwake. Tinei again, this Makore family is all wicked zvokwadi. Why? Veduwe Crystal Light Foundation mwari vakuwedzerei zvidhafu. In your vision, ideas and your families nezvose zvamunobata nemaoko pamunotsika komborerwai namusiki wedenga. Yes, saying isindebele as usual. Disclaimer, ndikakoniwa kutaura isindebele yachoni musazondorera pamuchinjiko. I'm gonna try my best. Uyu ati sengiyavuna ukuthi isita sako umuntu oseduze umthakathi wako udladla laye. This is so sad. Nditi ndo vamwewo vadero. Thank you for the scholarship, Crystal Light Foundation. Vamwe ndo kuti zvakare pisai musho wamakore ndapoti hatizi kuti nekudakwe asi ndo zvavataurawo vamwe. Vamwe ndo kuti I tell you tichanzwa zvakawanda nemakore family iyi. Maguru tinei ndo vane musoro wemwana ende kuuya nemudhudhudhu kuitira kutora musoro.
You are doing a great job, auntie. Keep it up and keep your good work. Ade vamwe avo. Tine India akaenda nemusoro. Why kufamba nemudhudhudhu? Why kufamba nemudhudhudhu? Vamwe ndokuti tapiwa igamba rinozvimiririra mwana uyu. Vamwe vakati zvakare finish mombwe tinei ndo rine musoro. Maoko zvese neprivate party yemwana futi ndo anenge akata se anazvo zvese izvozvo. Vamwe ndokuti babakuru tine please bring back musoro wemwana. Vamwe nechi nehanzi ngasungu I think vamwe vanokasagona zvona saka ndozvavada kunyora. Oh my goodness, tinei makore, why baba mukuru makaita saizvozvo? Zvatofumuka, hapana kwavanosvika, Mwari havadhakwi. Think mose madi matambanudza maoko. Vamwe ndokuti ndokune musoro mwana ikoko kumvurwa uko. Don't rest it little. One kusvika chi vanhu vese vabuda. Vamwe vakati musha uyu une nyaya zvokwadi. Fight tapiwa fight. Inkosi ibusise zonke ofu zandla ezisizayo. Ndio vamwe avataura nesiNdebele. Hanzi ukaita chakanaka aungafariwo here. Kune avo vari kupa Mwari wekudenga ngavawedzere shuwa. Matendwa nemi murambe makadero. Maybe kurova 3 years vaishanda mari yekutenga mudhudhudhu. Vakazouya kuzoradza family mudziyo. Mumwe ane sentiment yake yaisa tinoverenga ese. Tapiwa is a hero. Thank you sure auntie. Ngaba aupaka manga lindzaba izophelela emoyeni ulisizo ezweni unkosi akubusise. Ndisisi vari kutaura nechi neIsiNdebele. Ndivese kuti uyu anototaura IsiNdebele. Makomenzi ese andikuverenga neIsiNdebele. Chirega ndingoti abva kuna anonzi Hle Mamtembo Dube. Hle Mamtembo Dube ndiye anganyanya kutaipa nechi neIsiNdebele. Saka ndati ayo hatingasiyiwo makomenzi ake zvakare because ndaona makomenzi ake akawanda zvisingaiti. Vamwe ndokuti tinei semu WhatsApp group na mai guru nekuti kunzi kana phone call yekuti nematambudziko hakuna kusvika. Ndi vamwe ivavo. Vamwe vakati tinei dzosa musoro zvokwada tiri kura nhema. Vamwe ndokuti pamwe vakatotiza baba mukuru ivavo. Saka kuti ndizoti vakatiza I don't know. Asi nekuti ndazovaona kune imwe video vachitaurwa navo vari painterview. Sikazi kuti vanhu vakanoita interview vakatora bhazi kana vakadhiraivha mota yavo kundotsvaga kuna baba mukuru ava here kuti vande vaita interview. Ipapo ndine ndatapwira handizivi. Asi ndataura kuti iriko interview yanga yandatoona video baba mukuru ava vachitotaura. Ende baba mukuru ava vanga vakatochena. Vakaanza kupenyerera vanga vachihwinya vari mukati kuita sekuti vanga vari mukati mekitchen vachihwinya vari momo. Vamwe ndokuti shemu kuri kuda kungopfuma chete here zvakaoma veduwi. Tinei ndiye ane nyaya yese uyu. Zvakaoma zvokwadi. Vamwe kuti zvemudhudhudhu izvo hazvina hazvo basa. Baba mukuru ndivo vane musoro ivava vanonzi tinei ava. Batai munhu. They thought vachakuviga tapiwa, but they didn't realize he was a seed. Now he is germinating. They will all suffer for what they did to him. Nani na sister ava. Yes, well said. Say it again. Mwari anga asiri munhu nganga hao ndo zvasina kuziva izvozvo. Sure they are going to suffer. Ndo kunonzi kupfuka uku. Ari kuzvirwira ega tapiwa. They will regret vakabaya wrong button this time. Kana vanga vajaira kuzvita. Chivi hachieri musi wacharimwa. It's just a matter of time. Vaimi vavingei 3 years vasina kuuya. Mazouya makunogumira kumba kwa tapiwa senior. Modzokera musina kana vanhu moroi mairongei kumbako 3 days idzi. Sei musina kurwadzikana nemwana womunin'ina murimi futi mukuru wemusha. Baba head hazvisi kukubataiwo here baba mukuru rufu rwarwadza nyika yese iyi. Zvikanzi nevamwe taura hako sei asina kunoona hama dzose after 3 years kosara kodi koshayika mwana uyu.
ndo pane maquestions vamwe zvikanzi akatouya vakatoronga dhiri iri zvokwadi vanhu ava tinenge abudise musoro ndiye anoziva kune zvese ndo vamwe vangwati saizvozvo Mwari vakanaka uye vakatendeka. I'm saying that little Tapiwa is not here to witness all the great things done to his family and my contributions. My Tapiwa na Baba Tapiwa, may God heal you from all this grief. Zino to danyasha izi. A lot of families are like this and it only takes grace and God's protection. Zora Murugari Tapiwa. Tapiwa, wadana rutatu. Our boy, you were born with a mark of exemption. Vaka bata ropa risina maka. Where the justice is not saved, in your favor fight, our boy, fight until they all finished. Sakachega ngoti ndoza nanya kubata after the interview yakaitwa nani na Tete Tilda kuma comments ndo kwatinya kushandana kuti kunzwa kuti vanhu vanga vachinzwa sei vachitora sei pa interview iyoyo saka chega ngoti zvakare kune mhuri yekwamakore dai Mwari varamba vachikunyaradzai uyezve muchikomborerwa naIshe ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.